Mangwanani akanaka vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook, Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mune mamwe mamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi maita basa mukoma Nashe nekudayirawo foni yangu. Mukoma inini ndinewo nyaya yangu. I don't know kuti ndingati isecret here. But zvinhu izvi zvakaitika mumhuri medu, but most of the people they don't even know kuti awa ndiwo mafiro akaita Sisi Vangu. Saka first born yemumba medu vainge vari nesi. Ivo Sisi Vangu ivavo pavakazoshaya vainge vachiita zvimwe zvinhu nekutaura zvimwe zvinhu zvainge zvisinganzwisisiki. Saka vana mama nana baba vakangoti ivo Sisi vainge vava kurasika njere. But nanhasi zvinhu izvo zvainge zvichitaurwa naSisi zvainge zvichityisa. Ivo Sisi vakazofa vava kurutsa ropa, ende vaiti vakatanga kutaura nyaya dzavo, like vakatanga kurohwa namama, vaibva vatanga kutoseka vachiti inini handipenge inini, imimi ndimi muri kupenga, because kusanzwisisa kwenyu kwamuri kuita zvese zvandiri kukuudzai ndo zvinotorakidza kuti imimi ndimi munopenga manje. Ivo Sisi vainge vachiti vakajoina Satanism iyoyo mushure mekunge vasangana neimwe friend yavo uyo ainge ari nesi. But ivo vachitaura Sisi vainge vachiti shamwari yavo uyo akavajoinisa Satanism iyoyo ainge ari murume, but ari nesi savo. Hanzi pavakajoina ivo vanga vakapiwa mhiko dzekuti paya panouya vakadzi vanenge vakazvitakura kuti vange vachizobatsirwa kuchipatara uko kwavainge vachishandira vari, hanzi panofanira kuwanikwa one wevakadzi anofanira kuti ange achifa kana kuti mwana ange achifa. Ndidzo mhiko dzavainge vachingogara vachingotaura kuti ndidzo mhiko dzandanga ndakapiwa inini, ndisiyei ndipedzise mhiko dzangu. Apa vainge vava kusagona kana kufamba kana kuita sei, but vaita rimwe simba rekuzama kutoburuka pambedha apo pavainge vakarara vachingoti ndisiyei ndiende kunopedzisa mhiko dzangu, hamusi kuona here kuti muri kundirovesa. Zvinhu zvaiitika pavari mukoma Nashe zvainge zvichityisa. Dzimwe nguva vaikwanisa kungoti kana makarara zviya, because nezvavainge vava kuita ivo mama vakabva vati kwandiri inini newe tichange tichirara zvedu pasi, ivo Sisi ndivo vainge vachirara pambedha, because ndaitoona kuti kunyangwe ivo amai vane dzimwe nguva dzekuti vaitotya kurara pambedha naSisi, because Sisi vaikwanisa kungokaruka vava kuvhumuka vachiti ndisiyei mani, ndiri kurohwa, ndisiyei ndiende kunozadzikisa mhiko dzangu, ndisiyei ndiende kuchipatara. But Sisi vainge vatova murwere chaiye. Zvavaiita Sisi sometimes vaikwanisa kungoti pakati peusiku paya vobva vatanga kana kungoridza mhere, ende vachiridza mhere kudaro vainge vachitanga kuchema vachiti ko makandisungirei, ndisiyei ndiburuke, because ndikuda kuenda kunotora hari yangu iri pasi pemubhedha, hari yangu yazara neropa yava kutopfachukira hari iyoyo, ndisiyei nditore hari yangu ndiko kuti ndirarame. Muri mazipenzi evanhu, ndimi muri kuda kundiurayisa imimi kana ndikangogara ndaburuka pano pamubhedha mukandisiya ndichipedzisa mhiko dzangu ndinobva ndararama. Saka ivo vabereki vangu nguva zhinji like mama vaiti kana Sisi vakatanga kutaura mashoko ose iwawo ekuti imimi ndimi muri kundiurayisa, ndisiyei mani ndipedzise mhiko dzangu, amai vaibva vatanga kutuka Sisi kana kunamata vachivatuka vachiti mhiko dzei, handina mwana anoshandiswa naSatani inini. But ivo Sisi vakazosvika mukutofa vachingoreurura vachiti ndakaurayisa vanhu vakawanda inini. Ivo Sisi pavainge vachiri vapenyu vaiva munhu aiva neupfumi hwake, but pavakazoshayika vainge vari married. Saka murume waSisi akabva atanga kurwira zvimwe zvinhu izvo zvainge zvasiyiwa naSisi, but kubva paakangotanga kufambira nyaya idzodzo, because vabereki vangu vainge vachiramba neumwe upfumi uwo hwainge hwakasiyiwa naSisi, nekuti ivo Sisi ndivo vaiva munhu aiva nemari mumereji iyoyo.
zvinhu zviya mukomanashi zvakangotanga kungonyangarika one by one. Chinhu chekutanga kunyangarika ndeimwe motikari iyo yainge yabva mukutengwa naSisi vasati vashayika. Motikari iyoyo yakangobiwa, ende mabirwo acho ayakaitwa it was so funny because motikari iyoyo mushure mekunge Sisi vashayika vavigwa yakabva yaenda kunotorwa. Vabereki vangu vakatuma imwe hanzvadzi yedu kuti inge ichienda kunotora motikari iyoyo kumba kwaSisi. Motikari iyoyo payakazouya kuzogara kumba kwedu, makuseni acho mukomanachi takangomuka tikationa kuti motikari yainge isipo, although zvayo yainge ichipaka panze because mugaraji maiva nedzimwe motikari 2, but makuseni ndipo patakangoona kuti gedhi rainge rakavhurika ende motikari painge pasisina. Chakanetsa vabereki vangu nesu ndechekuti motikari iyi yaitova neimmobilizer zvese nealarm, but matsotsi akangotora motikari iyoyo chinyararire. Takatombozama, vabereki vangu vakatombozama kuti vange vachienda kunoripota kumapurisa, but motikari iyoyo nanhasi haina kana kuzombogara yawanikwa kuti yakaenda nekupi. From there on zvinhu zvakangotanga kungonyangarika kusvika imba yaSisi vangu yazototorwa nekanzuru, but matorerwo acho ayakazoitwa nekanzuru it was as if pane chitsotsi chakaitika kukanzuru ikoko, because takangokarikwa tava kunzwa kuti kukanzuru kwaiva nerimwe bill rainge riri hombe hombe. Zvinhu zvakatotinetsa. Even murume waSisi zvinhu izvi zvakatomunetsawo kuti kobhiri racho rainge rakabva nekupi, because iye ainge achiti vaimeka sure kuti vanobhadhara mabills ekukanzuru, plus Sisi vaiva munhu aiva nemari dzake zvekuti vanzi munhu aitadza kubhadhara mabills in time. Zvinhu zvakatotinetsawo sevanhu vemumhuri. Mukomanashi, kubva imba iyoyo yaSisi yazotorwa nekanzuru tikazonzwa kuti yakatengeswa neumwe lawyer. Izvezvi kana ndichiverenga kubva zvakashaya Sisi vangu which was in 2009, imba iyoyo takanzwa kuti yakatengwa nevanhu 3 vakasiyana. Ameno kuti vanhu ivavo vanenge vatenga imba iyoyo chii chinozokonzeresa kuti vakasike kuitengesa. But inini zvangu I think kuti zvimwe zvinhu zvainge zvichitaurwa naSisi vasati vashaya maybe zvainge zviri zvechokwadi, because mafiro avakaita mukomanachi, nyangwe inini sometimes kana ndiri ndega ndinotonzwa kutya, kana kufunga about my sister ndinotanga kunzwa kutya, because zvavaiita so vasati vashayika zvaityisa. Dzimwe nguva waikwanisa kungoti wakagara navo paya Sisi vobva vatotanga kutoshandura maziso avo zvekuti izvi zveblack unenge wava kusazviona, maziso avo aingoshanduka obva aita white. Kana vadaro vaikwanisa kuzotanga kuseka vachiti pane vamwe vanhu vanga vapinda mumba munomu vanga vachindipa yambiro vachiti muka ipapo pawakarara, enda unozadzikisa mhiko dzako. Saka vachindiudza zvese izvi vainge vachindikumbira kuti ndinge ndichivasunungura. Sisi vainge vava kugara vakaiswa chain because vainge vari so violent. Saka vachindiudza izvo zvekuti mumba mainge mapinda vamwe vanhu avo, mumba mainge mapinda vamwe vanhu ivavo vainge vachivapa yambiro yekuti vange vachienda kunozadzikisa mhiko dzavo, vachindikumbira kuti mwana wamai vangu ndinokumbirawo kuti ndisunungure. Kana ukangondisunungura chete ndiwe unenge wasevha upenyu hwangu. Tariraone kuti amai vako vane moyo wakashata sei. Mama ndiye Satani wangu manje, dai vangofa, because kana ivo vakangofa chete ndinoziva kuti iwewe une moyo wakanaka unokwanisa kundisunungura. Ndinogona kufamba inini ndisunungure uone. Apa Sisi vainge vava murwere, saka mama vaizoti kana vakanzwa Sisi vachitaura mashoko akadaro, ivo amai dzimwe nguva vaikwanisa kutorova Sisi kana mbama vachirwara kudaro. Mukomana, iyi ndiyo nyaya yakaitikawo mumhuri medu. Zvinhu izvi hangu handisati ndambosvikawo pachinzvimbo chekuti ndinogara pasi especially naamai vangu kuti ndinge ndichivabvunzawo mimwe mibvunzo yandiinayo like yekuti nhai mama,
kopaya sisi pavainge vachirwara before vasati vafa. Why is it maigara muchingovaitira hasha? Ko chivindi chekurova murwere mainge muchichiwana kupi? Because on several occasions I still remember kuti amai vangu vaitorova sisi vachiti iwe nyarara, like kana sisi vakada kutanga kutaura nyaya idzodzo dzekuti pasi pemubhedha pane hari yangu iri kufachukira neropa, it is time yekuti ndinge ndichinwa ropa riri muhari imomo ndiko kuti ndikwanise kurarama. Saka reaction yaizobva kuna amai vangu ndiyo yainge ichindinetsa. Plus ivo amai nababa hapana kana musi wandakambonzwa vachiti tinofanira kuti tinge tichifamba nemwana. Sisi vangu vakangosvika pakufa, vakangokirwa mubedroom mavo. The only thing chaingoitika ndechekuti pane umwe family doctor aingouya achingoita check up on my sister, then sisi vaizobaiwa ma-injections akasiyana-siyana nekusirwa ma-medications avo, but I don't even remember tichizoenda nasisi anyway kuti vange vachinobatsirwa kuchipatara. I do understand kuti ivo sisi vaiva munhu ainge ari so violent. Maybe that is why iye family doctor ndiye ainge achiuya kuzorapira sisi vari kumba kwedu. But now whenever I look at my sister's kids ndinogara ndichingonzwa moyo wangu uchirwadza, because like firstborn yasisi munhu anogara achingobvunza kuti naiko how did our mother die, zviya zvekuti vanenge vachida kungonzwisisa kuti chii chakauraya mama vavo. But isusu as a family we don't even have an answer at all. Amai pane pandakangonzwa vachiudza firstborn uyu mwana wasisi vachiti your mother, she had a peaceful death, but nezvese zvainge zvichiita sisi vasati vafa zvinhu zvakangondinetsawo mukoma, because inini as far as I know sisi vedu vakaita iya inonzi a violent death. Mumba mainge muchigara sisi maisapindika zvekumhanya. Vaikwanisa kuti paya paunopinda vairamba vakakutarisa vobva vatanga kutokuseka, vobva vati iwewe unodyika iwewe. So most of the times ndaibva ndatomhanya panze ndichitya, because zvimwe zvinhu zvainge zvichitaurwa nasisi zvaityisa. All of these things mukomanashi havasi vose vanhu vanozviziva. Only a few of our close relatives ndivo vanoziva zvose izvi zvainge zvichiitika pana sisi, but the rest of our relatives hapana kana anombozviziva. Sisi vedu vakazoshayikira mumba, but on the day ravakazoshaika inini ndainge ndabuda. Ndakazonzwa vamwe mukoma vangu vachiti on her death hanzi mabhonzo asisi airira because of the way yavainge vari violent nayo, sezviya zvinoitika kana uchiuraya huku kana wakaitsimbirira paya kuti neforce yainenge ichizama kuita unotonzwa mabhonzo ayo ava kurirarira. Hanzi ndo zvainge zvichiitika pana sisi vedu, hanzi mabhonzo avo ainge achirira by the time yavakatanga kutandadza, because ivo vaita kunge munhu ari kurwidzana nevamwe vanhu vakawandisisa. That is how my sister passed away. Mukoma, please post for me. Asi kutaurawo kwandaita nyaya yangu ndava kunzwa kuti right now I am feeling much better. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu vakatanga vambofona vachindiudza nyaya yavo ndokubva vazondinyorera zvekare nyaya yavo. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi sisi vangu pavakazoshaika mabhonzo avo aita zvekurirarira apo pavainge vava kutandadza. Zvakangooma hazvo veduwe. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadii mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Asi kana mava kundiposterawo nyaya yangu, please vigaiwo chitupa changu. Mukomanashi, inini ndine secret neconfession yangu. Zvinhu izvi zvakaitika mugore ra2000. Ndakaenda kubirthday party yefriend yangu ndikazosanganawo nemumwe musikana, ndikabva ndamufarira ndokubva tatanga kudanana zvekuti tanga tatova mukadzi nemurume. Asi handina kana hama yangu yandainge ndakaratidza musikana uyu. Saka kwakazoita rufu rwasister yaambuya vangu vanozvara amai vangu. Ndakasimuka ndichienda kunhamo. Ndakasvika musikana wangu ainge ariko, ndikabva ndamumhoresa ndikamubvunza kuti iye ainge achidei. Akabva anditi ndauya kunhamo yaambuya vangu.
ndokubva taparadzana. Kwapera chinguva ndakazomuona akuuya naamai vangu, ndokubva ndapiwa maintroductions zvikabva zvanzi uyu ainge ari mwana wehanzvadzi yaamai vangu, kureva kuti vainge vari amai kwandiri. Saka ndakazogara, asi handina kana munhu wandainge ndamboudza. Iyewo haana kana munhu waakagara amboudza. Ndizvo zvaakandiudzawo iye, akangoti this thing must remain as a secret. Ndokubva tangowirirana kuti zvinhu zviya zvatakaita kumashure wainge huri upenzi, asi tainge tisingazivi kuti we are that related. Zvino dambudziko ravapo mukomana nderekuti kana ndikangoroora chete handichakwanise kugara nemukadzi for more than 2 years. Mukadzi anongokaruka atoenda, like munokwanisa kungoita a very small argument mumba. Handizivewo, maybe inini ndini munhu anonetsa, but handiti kana muchirarama semukadzi nemurume pane pamwe pekuti munongokwanisa kungonetsana like as normal people zviya. But dambudziko rinoitika pandiri nderekuti kana ndikangonetsana nemukadzi zviya, hapana kana ruregerero rwandinokwanisa kuzopiwa nemukadzi. Either inini ndinenge ndiri right kana kuti either iye ndiye anenge ari wrong. Munhu anobva atokuudza kuti if you repeat this thing again, inini ndinotora tukunho twangu ndobva ndatoenda. Sometimes munokwanisa kutoti musina kunetsana zviya, paunodzoka uchibva kubasa wobva watoona kuti inga mukadzi atorova pasi. Zvinhu izvi ndakazozvinotisa mushure mekunge ndazotora mukadzi wechinumber 4. Mukomanachi izvezvi ndava mu4th marriage, but handizive kuti why, kunyange zvikanzi ndiri mutadzi. But kana wazopindawo mu4th marriage, isn't it kuti unenge wakufanira kuzokwanisa kugadzirisawo macorrections ako? But inini the same problems anongoitika kwandiri. Ende mukuzogara pasi nekuzocherechedza ndakabva ndaona kuti paya pandinenge ndava kuda kunopinda mu2 years, kana ndatanga kugara nemukadzi, mukadzi anobva atongoenda. Like now ndatova mu4th marriage, ndatotarisira kuti ndava kunopinda mu5th marriage nekuda kwekuti mukadzi wangu wacho wechinumber 4 akatoenda svondo rapera iro. Saka handichaziva kuti ndo zviri kukonzeresa here. Ende dambudziko rimwe riri kuitika nderekuti amai vangu ndakambovaudza, ivo amai vakabva vati handidi kuti unge uchifamba kunyange kumapostori nekuda kwechechi yavanoenda, haivabvumidze kuti vange vachienda kumapostori. Please ndibatsireiwo, ndinokumbirawo zano vedare kuti ndodii. Ivo amai nini vangu nanhasi uno havasati varoorwa, vakangomitiswa chete ndokubva vatorambwa nemunhu uyo wacho ainge avamitisa. Munhu iyeye akangoti nhumbu iyoyo haisi yangu. But now dzimwe pfungwa mukomanachi nekushungurudzika dzava kutanga kufunga kuti zvimwe kuda inini naamai nini taifanira kuti tinge tichingozviita murume nemukadzi. But hey, neukama hwacho mukoma tinenge tichitarisana sei? Please mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu kuti tozvifambisawo sei. Ndashushikana mukoma vangu. Hey, vedare ndo message yandakatumidzirwa namukoma vedu avo. Hey, zvakangoma azvo vedu we. Please ngatitaurei navo mucomment section. Anzi makuna ari kukonzeresa kuti mvura isanaya in time, asi ngatitaureiwo navo mucomment section. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.